tinoimba madoka zvisvinu hedzinoi nhau dzomanhoko zuva rogumi nonhanhatu romwedzi wachiwabvu. Wamunangagwa nyasi watura mureketo wakanengana nodziwa mupengo wari kuHarare. Zvikuru wareketazvo ndezvokuti nyika ichamboramba iri mudanho rechipiri romupfigwa kusvikira mapfene auye nomhanza. Watiwo munhu wese achaburika mumba mache achafanira kuti apfekere chifukausu pabodzi nogoseenzesa zvishambamanja nguva dzese dzese. Ukuwo mabhizimusi achafanira kundoseenza bedzi nguva dzosere kumakuseni kusvikira nguva dzoina zuva rodoka. Chichanyanya kuhwadza ndechokuti waramba kuti makombi aseenzewo kunze kwokuti ari kuseenza akabatana nokambani yemabhazi yoSupucom. Danho riri kungopinza nzara mudzimba zhinji nokuti wazhinji fani magwicho azere mumadhorobhamu akandodipfama akamirira kuti wabvumidziwe kuseenzako, asi zvaramba. Nzarayo ichagobhurapo kare nomudzimba dzowaye waizvitengesera wegani mumigwagwa. Hutacha hwawo wese wari kungobvumidziwa kuti watengese, asi paribe zvimwe zvareketiwa zvohomwe yekuwatsigirawo kuti wararame zviri pekuhwadza kwakanyanya. Watiwo wari kudaba kuti chirwere chiingidzire kubva pavanhu 40 wave nacho munyika medu. Mumusha wechitungwiza masimuka angirozi chaiyo munguva ino yemupfigwa. Samantha Murozoki ati ari kubikira vanhu zvokudya kunyanya wapwere kunzvimbo iyi. Kureketa kwanyasi uno ari kupa bota kuwapwere wanopfuura 500 mangwanani ega ega, uye wanopfuura chiuru chibodzi wanhu wese ari kuwapa zvokudya zvomanhoko. Musikanayu akandozvitanda hache sondira yekudokesa zuwa mushure mokuona kuziya kwaita pwere mumarainimu, akaseenzesa kamari kache kutenga zvaakatanda nazvo. Kukazoitawo vamwe wakasundiwa wakauya nozvimwe zvokudya zvizhinji zvaita asvike zuva ranyasi achiwapa vanhu wanenge wari svede zvokudya. Tinondomushuvira kusimbisiwa pabodzi wanoseenza nawo kubika. Zvatakambokunyepai mazuva mairi apfuura, hurumende yati iyo ichakwidza kumatare okumusoro nhau yomutongo wakatuhwa kuti ibenhutse mari dzowanhu wakatora zvisiri pamutemo. Kurukota rozvomari munyika waMhanduwe ndiro watura masoko wachiti ikodzero yawo sohurumende kuti wapikise mutongo unenge uribe kuwafadza. Tawe kuchimirira kuti timbwe zvichabudako, asi tinondoita batarisiro svinu nokuti dare guru munyika rinombobodoka mukutura mutongo yaro sezvatinoona mumashure. Kuguta rochipiri ronyika kwaridziwa tsuri yonyakwa yomumwe mukuru webato reZANU-PF anonzi Absalom Sukosana. Mukuru uyu akambonetsa mazuva agotonga waMugabe apo akanga ariye aitungamira boka rechidiki mubatori, zviri benda kuti iye akanga atohwara yachena musoro kare. Mukuru uyu apfa aine makore 40 asi tiribe kunyepiwa chamujacho kuti chii sezvo anga ari muchipatara. Zvabva zvaita kuti waite wairi wakuru webato reZANU wabva wadungamidzana mukufukara cherache. Mumwe akapfa mazuva mairi adarika ndiCrispin Masuku, akatoitiwa gamba ronyika nobato rache roZANU-PF. Bato rinohwisawo rimunyika rokumba wamwe waishanda pakambani yonharembozha yoNet1 richiwapomera mhosva yokuseenzesa masimba awo kusikinya tukono. Waserewa wanosanganisira mukuru pakambani iyi wakakumbiwa nozuro uye wachamisiwa pamberi podare redzimhosva muzuva ramangwana. Vanobveneka nyaya dzi vari kufungira kuti wasungiwa wari kungosungiwa dzinochokuita nozvematongero enyika. Zvatoshamisa wazhinji kuti bato reZimbabwe Anti-Corruption Commission rinotorino zvisvinu izvo rinoita. Wamwe vari kutoti riri kundoita zvokusunga richizosunungura zvawagara wachiita kuna vazhinji wavanosunga. Muno imwe nyaya yakada kufanana, munyori mukuru wenyika ambomisiwa basa chiporipocho.
bazi hurumende rinoona nezvewabasa wese wehurumende rabuditsa masoko yanyasi richiti iro nyaya yokutengiwa kwemotokari zvisiri pamutemo ndiyo yaita munyori mukuru wenyika amisiwe basa. Tati taziva kuti achagogadziwa dare zvarini, asi iye ari kubvuma mhosva dzese ari kupomerwa. Kana akasungiwa zvinoreva kuti hurumende yedu yave kuchitanda kumhera mazino ari behwadzira mukuisana nouori, asi tichaona iko inoperera nyaya iyi. Toringadzo pasi rese, imbwa dzinogona kuva ndidzo dzichaponesa wanatenzi wadzo muchirwere chodziwamupengo kunyika yeBritain. Kunyika iyi vari kutoita ongororo yokuti imbwa dzinogona bachere kufunidza dziwamupengo sezvadzinoita zvimwe zvirwere. Vanochika imbwadzo vari kuti vatorino dzimwe dzinokwanisa kufunidza zvirwere zvakaita sogomarara nochimhungwe kureketa kuno. Kana tsvakurudzo iyi ikabudirira zvinogona kubatsira vazhinji vanenge vanacho asi vati vaongororwa kuti wabva wandorisiwe mumugarandega chirege kuparara nenyika yese. Makotopeya upfumisa vanhu kunyika yeTanzania. Mumakore anoda kusvika 10 bedzi, nyika iyi yakwanisa kuti ichisvitse matani anoda kusvika zviuru zviri zvemakotopeya inotengesa kunze kwenyika yayo. Mugore ra2010 nyika iyi yakanga iri kana tsaga ribodzi aro inotengesa kunze, asi kuburikidza nokurongeka kusvinu wave kutotengesera dzimwe nyika matani akawanditsa ari kuvaunzira mari inopfuura mamiriyoni 12 pagore rega rega ekuAmerica. Tinondoramba tiri kushuvira kuti kwedu nokumabuja kuitewo zvakadari pamango dzatinouyani nadzo kurima. Chirwere chodziwamupengo chiri kuisa vanhu mamiriyoni 40 nokupfuura panjodzi yokusaya chokudya kunyika dziri kumadokazuva kweAfrica. Sangano rinoona nezvokudya pasi rese reWorld Food Program rakatoreketa kuti riri kutsvaka rubatsiro rwakanyanyisa kusimba nokuti dziwamupengo rakaunza kusagadzikana mukuwanika kwezvokudya munyikadzo. Wari kuringira kuti vanhu vakawanda vanogona kutozopfa nenzara kana pasaya kuitiwa bau rokuvayamura. Tinovimba zvichagoneka. Toringadzo mutambo. Nyasi nyika yemaJerimani yotanda kubanha bhora zvichitevera kubvumidziwa wakaita kuti waite zvikwata zvavo zvikuru zvigotambe. Nyasi uno zvikwatazvo zvatamba, zvimwe zvacho zvakunda ndozvinoti Dortmund, Hertha noWolfsburg. Pabodzi pono rimwe richiri kutambiwa. Kwanyasi toperera pano, mwirinzike zvisvino. Ndini wenyu Mhanduwe wonawo.